Ndambira pamberi pedare ramama mutana. Zvese zvandiri zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Here pachabatwa nemhosva. Nganye pachabatwa nemhosva. Mwarari mubatsiri wangu. Mwarari mubatsiri wangu. Pamusoro imambo mutasa nevamwe vose makateerera. Inini nyaya yangu yakamira yakadai. Musi wa8 March mwana wangu akabereka mwana wake. Saka inini ndairara mubhedhurumu nemwana wangu kuitira mwana, kuchengetedza mwana usiku. Saka kwakauya muroora wangu achida kuya kuona mwana. Handiti. Saka tinogara mutwo rooms. Saka takabva ndati muroora, iwe uchigara chirara umu nemwana. Inini ndirare mubhedhurumu nababa. Zvikanzi zvakanaka. Ndobva ndapinda mubhedhurumu muya. Ndapinda mubhedhurumu muya ndakagara hangu pasofa ndiri paWhatsApp ndichitaura hangu nehama neshamwari. Saka foni yababa aisiwi pasi. Inoramba iri apa. Saka inini ndainzwa nerunyerevu pekuti murume wenyu ari kudanana nambuya. Murume wenyu ari kudanana nambuya. Ndichingonyarara hangu. Hapana kana action yandakambotora, hapana kana zvandakadini, ndakaramba hangu ndakanyarara. Saka ndanyarara kudaro, musi wandapinda mubhedhurumu kuti ndirare. Hatiti ndikuti ndakaramba ndakangogara. Shasha yakapinda ichibva yarara, ichibva yanga yakati mwire mwire. Saka yanga yakadhakwa. Foni iyayi haina kuigwaba. Havana kuzviziva kuti ndichaya kurara mubhedhurumu. Foni yakabva yatsvetwa pamhene. Ndikati enaro. Saka pekutanga ndakamboti nditorere foni. Ndikati kuchechi tinodzidziswa kunzi foni yemunhu haibatwi. Ukatsvaga makudo mugomo unoaona. Ndobva ndasiya. Ndagara futi. Ndikati ha. Aiwa mumwoyo uchibva wati tora iwe nekuti murume anga ari kuridza ngonono. Mwoyo uchibva wati tora. Ndobva ndatora foni yandobva ndatoivhura. Ndobva ndaenda kuma message. Ndichione wari kuchata nemunhu anonzi Fungai. Ndobva ndatora nhamba dzaFungai dzedza ndobva ndadziti tatatatata mufoni mangu. Ndakadziseva kuti Fungai mai nini. Ndobva ndadziseva mufoni mangu. Ndobva ndatora ma message tatatatata kufoni kwangu. Ndobva ndagara. Ndobva ndadzosera. Ndobva ndadirita ma message ayandanda senda kufoni kwangu. Ndobva ndagara. Ndikati ndakuda kuchiona kuti Fungai mai nini wandaseva wa ndewapi. Nekuti wanga wambonyora meseji yekuti ndiri kukumbirawo $10 ndoda kuhoda sikangi. Inini manje ndichibva ndati regai ndichibvunze Fungai mai nini kuti $10 yawakumbira iyaya yawanga wakumbira iya wazopiwa here. Kana uchinge usina kupuwa uye inini ndikupe. Handiti ndobva ndabaya kuma meseji ndichitoti ha zvari muroora wangu nhai Mwari. Muroora wangu ari kudanana nemurume wangu wanhuwoye. Saka zvandainzwa zvezvo zvanga zvitori zveshuwa. Ah, ndakapera power. Kupera power. Kutonzwa kutodzikira makore ndakagara zvangu ndiri ndega. Saka chakaitika ngechekuti. Murume wenyu uri? Uya enda uko. Ari chete waiti. Saka usiku wacho handina kurara ba. Hope hadzina kutombobata. Ndichifunga kuti shuwa shuwa mai guru nekuya kwaunoita kuno kushuwa shuwa. Wachitonditi tete zvakati zvakati nekuti kune ma previous akamboitika murume wangu aidanana futi nemukadzi wemunhu. Nyaya ikatongwa naovhasiya kuchechi. Ndikafungidza kuti vamwe zvapera. Ndiwo futi ndaitoenda kumba kwawa ndichitovaudza kuti murume wangu sososo wachitombondipawo futi maideas. Aiwa tete, itei kudai, itei kudai, itei kudai. Ndisingazivi kuti zvavari kutondipa maidea. Wari kutohwanda futi nekuseri. Wachitodanana futi nemurume wangu. Saka inini meseji yakazonyanya kundinetsa, yakanyanya kunditambudza. Ndeyekuti wakataurirana kuti enda unotore ivhu uye naro tirigadzire zviite zvakanaka. Meseji iyoyo.
Saka inini ndakaendawo kune umwe anoita zvemweya. Tobva ndabvunzawo ndikati, ko zvikandenda unotore ivhu pamba pemunhu, oda kumboedza kudini? Zvikanzi yowe, chinhu chinonzi kutorerwa ivhu, kutotorerwa tsoka yenyu mhai. Nyaya haina kumira mushe bai. Nyaya haina kuchipa iyi. Ndakagara, ndakanyarara, murume wangu ada kumutaurira kuti ndo nyaya yacho. Mufaro wangu yemazuva ese ndiwangu wangoriwo iwowo mazuva ese. Saka chakaitika manje ngechekutoti one day ndakamuka ndakatsamwa. Ndobva ndaenda kune iwo mai guru wangu muroora wangu uyu. Ndakaenda kumba kwake. Ndobva ndasvika ari makuseni seni. Ndobva ndanyepera kufara, ndakapretenda kufara. Mai guru murimo here? Zvikanzi ndirimo. Ndakabva kumusha nezuro. Saka ndiri kumbogeza hangu half body. Ndikati it's okay mai guru gezai. Nhasi ndauya nechi nenyaya. Pane nyaya yatodamboti nditaure nemi. Zvikanzi all right. Obva ageza geza mukadzi bvapedza. Ndikati ndobva ndabvunza ndikati mune maloja here? Zvikanzi handisi kuziva ba nekutoti ndiri kubva kwaomuka izvozvizvi. Ndikati all right. Ngatiitei kwedu tega. Nditi anotaura nyaya yedu tiri vanhu two. Hansi kuti nzwike nevamwe vanhu ba. Ndobva taenda zveshuwa kugadheni kwavo kune mabhanana uko. Saka nechekusaidhi uko. Kune munda umwewo pane kakaita kachibhenji. Tikati mai guru ngatipinde itigare umu. Ndobva tapinda matagara imomo. Ndobva ndati mai guru chimbonditaurira kutoti muri kurongei iko nemukwasha. Zvikanzi kurongei nemukwasha kuita sei kwacho. Ndikati hoo hapana zvamuri kuziva. Zvikanzi ehe. Ndobva ndati all right. Mameseji enyu ese from the very day yamakatanga kudanana ndinawo. Mameseji enyu ndinawo. Zvikanzi hapana zvakataura, hapana zvakadaira. Ndakaona munhu kutanga kutozungaira, kutanga kutopusa. Otanga kutoonda nguva yacho iyoyo. Saka chakazoitika ndechekuti ndakavati inini hangu zvekudanana henyu namukwasha handina hangu basa nazvo ba. Dananai nekuti murume wangu ndinozviziva kuti ndozvaanoita. Anoita basa rekudanana newakadzi, vanoita basa rekuya vachinyepera kufara nenini kumbawo. Saka akangoona mukadzi ari Lucy anotomunyenga hamuregeri ba. Danana danana henyu. Asi nyaya huru yandanya kufambira ndiye meseji iyi yetsoka yangu. Ndiyo meseji yandanya kufambira yetsoka yangu. Muri kuda kundidiniko? Muri kuda kundiurayireiko? Ndakutadzirai chii? Ha? Mari yamuri kutopihwa icho yemasikangi yacho yamuri kutopihwa icho. Iri kutomirwa futi inini ndinoishanda. Muri benzi kaindiko imi mai guru imi. Havana kudaira. Havana kudini. Ndikati munoziva kuti ndikaindisa nyaya iyi kwamambo munoti ripere. Zvikanzi nawo. Aipa baba havana kudaira ba. Ndikati mune mombe yekuti ripere. Mune ichamina chocho kudanzi munoti ripere. Zvikanzi handina. Ndikati saka maizviitire. Havana kudaira. Vachibva vanyarara. Ndakataura zvandinoda pamusoro pavo. Ndakavataurira ndikati hamunyari here imi mai guru imi. Mungakomborere mukwasha bhurugwa. Kukomborera mukwasha bhurugwa shuwa. Muri mbwa yemunhu. Ndakataura zvandinoda nawo. Ndobva ndapedza. Tobva tati handei. Tobva takuenda. Zvikanzi saka manje kuda kundiona fanika dzangu dzisina kunyatsa kukwana manje. Zvikanzi handisi kutomboziva pakutoti ndine here ndakanyira mameseji iwo pamwe munin'ina wangu. Ndikati imi. Munin'ina wenyu musade kundinyenga bhureni mazvinzwa. Munin'ina nyangatore foni yenyu muchiita basa kusendana mameseji nemurume wangu. Munopenga kani? Mufoni memurume mangu mama katozeva kunzi fungai. Iye wachanonzi fungai. Ini nhaba dzafungai dzachinda ndiri nadzo kudhara. Muroora wangu tinosotaura tese. Maona manje. Ndikati ndokuendesai kwamambo imi. Zvikanzi kana mukandiendesa kwamambo munotongondiitei. Hapana chamunombondiita ba. Saka ndonyaya inyanya kuita kuti ndiuye. Kana muchida kuona mameseji acho ndinawo ari mom. Ini handingakwanisi kuti ndipedzere nguva dari yekutanga nenyaya yekuti inini ndombotaura in short ndepekuti uyu mudzimai wangu kubva pakashayika mwana wangu handiti mudzimai wangu akaberekerwa mukombono nana saka zvadaro inini ndanda nemukunda kunda uyu ndofungidzira kuti anga ane 27 years ane what 2 years abva kushaika kudaro takaonesana tikati no mudzimai ngatiite sei ngatifambi mudzimai pane shoko rakabuda rekunzi aiwa hatifani kufamba muchi
kuswa. Ndatende mumaprofita. Kada afiro yaita mwana wangu irikuita se irikundirwadza. Ndati saka zvadaro. Ndibva ndamuudza futi ndikadiona. Tarisa uone. Isu tichipinda muno mukombo. Right, and is it? So, do any of these? Kuti mimi, muruti chi, muruti na mbuya, muruda na nadi. Abana shamba kwa sekura. Yes, wongu. Inda muzali pezere mbuya chini. Muruda wongu. Ambuya, sumkai. All right. Am I? Pamurume uyu munoshoreya. Ndati pamurume uyu munatsitsi baba. Munoshorei pamurume uyu. Hapana. Saka sei muchiita zvamuri? Handina chekuti munosanga kungati iri murume anopenga musatitsi hasha ivi. Munoti murume anopenga anotaudana nemi, imi vasikadana nemi. Chamuda kundi explain, ndamuda kuexplaina chii? What do you want to explain? Ene chazi zokorora kwa ito. Ene mambo zitaura. Wakazi gutikana ine warume wenyu. Muru zari zwa. Wakazi gutikana ine warume wenyu. Musamwe tunotwa muri kumwa. Tunoita kuti ropa renyu ripise maningi. Siyana ine tunotwa muri kumwa. Age yenyu imba yaye kuti wamwe watopinda mperiod inozi menopause yekuti hawachatodi kuzwa kana ne feeling hapasina imi yenyu feeling iri kubvepi feeling yenyu mimi isingaperi isingakwanisi kufadzwa nemurume umwe chete inoda urume watatu. Four. Murumbo mwei. 7 days. Wakomana. Sianai nekunwa turwa muri kudini. Twa muri kumwe. Kana murume wako uyu achikwanisa kuita kahwana chiya bota rake ka one per week. Adjuster. Kuti uziwe kuti wangu murume inini unoya bota ka one per week. Kuruzwa kana chinya ka kamwe pamazuva matatu ndiye murume wako iyo anodya kamwe katatu body yako ngaizive kuti inini bota rinohiwa ka one ka iri pa week muruzwa ndotora muruzwa here ukaona wakusvika pekuti bota ngari iwe nyangwe nemukwambo kaipa Apa mwana mwana zvakaitika na sisi dhoria chikomba ichi chakanobata imwe chikomba chikomba
chikomba. Chaka apata chimwe chikomba. Icho chabatwa mai. Kama nyari tu. Ndashamisika inini. Ndashamisika inini. Patati murumo titaurire mabatiro akaita munhu. Haraka ora pa. Chadu zoti yash. Iyo ruziwa udune yake ruse. Ayake yange ruse. Zvino zvatakuita manje. Ndau badatu epedza pana. Mukwambo. Amudana nambwe. Ndoche mukare. Mukwambo audana nani? Nambwe. By muswa 15 June. By muswa 15 June. Ruda mombe 3. Zamuru kunobhadhara kunani? Kuna tezvara. Mombe 3. Mbocho yacho yekutungamira. Ya. Nejongwe racho. By muswa 15 April. Sorry, June. 15 June. Murudwa. 15 June. Imimi maimi. Ndiri kuda kuti by muswa 15 June. Mubhadhare mombe kune muroora. Kuda nemurora. Amuiti makuna kuna makuna kuna munyika yamutasa. Amuiti makuna kuna akadai munyika yamutasa kuti mukwambo adana nambuya. Ambuya adana nemukwambo. Chikomba kobata chimwe chikomba. Icho chakatwa. Imimbuye. Dai umoja manalo zvatarisa iyi. Kudzi. Dai kudzi angakamira. It means mamine varumwe nyu vatatu vatinoziya. Vatakuziya. Mamine barika renyu. Revarume vatatu vatikuziva. Kuva vatikuziva. Ndanyara. Wakadzi. Wakadzi. Murudzwa wakadzi. Aya manyadzwa. Murume wako kana ari murombo. Ndiwo wakamuda ari chii? Ari murombo. Kana ari mupfumi ndiwo wakamuda ari chii? Ari mupfumi. Mune haoni zvese pakuti une mari. Kumubhedha uriyo futi. Unokwanisa kuita mari asi kumubhedha ari poa. Asi nekuti ndiwo wakamuda. Jairira izvozvo. Dzidza kuti bota reuku kana risingadi rakakwata. Mupe iroro risina kukwata. Kana akati hake handikwani 5 minutes. Iwe uchida ko 30 minutes. Murongedze pamubhedha umurarise. Iwe woita zvoda pa 30 minutes yakarara. Kuruzwa zvandikutaura. Hazvibatsiri ndosaka zvirizikana muri mubhedha. Learn to communicate. Bambo, saidi romunoita ndive handidi diba, ndiruda iri. Bambo, kwamuri kuenda nako kumberi handidi, ndiri kuda uku. Bambo, muri kunditsikirira handidi kutsikirira. Communicate muri pai, bedroom imomo, kuita kuti musabude kupi, kunze. Handizvo? Ndende mambo anotonga iwe. Murume uyu. Murume uyu ndinosiririswa. Murudzwa. Ndinosiririswa nemurume uyu ndakamutarisa kudai. He's a good father this man. He's down to earth this man. Yes, my way. Asi Mwari hamenoti unodini. Uenda kumupa mai wakadai. Wasingagutsikani nezviro zvakadini. Zvakanaka.
handizivi bangu inini zvandirikukwanisa kuti zvandokwanisa kuita vakadzi varume muda kuti imimi nemuroora handizi iye hanzvadzika handizi saka muroora nemukwasha muri tu muri vanhu vasikatembeki handichazivi ndaakukumbira kuti imimi tete nemuroora kuti upenyu hwenyu huende mberi zvakanaka endai motestwe endai munozwa bamu endai motestwe muzive mamiriro akaita muviri wenyu because vanhu vairi yavo vanhu vairi ava pane umwe futi wechitatu gudzi uripo futi apa saka munoitirei zvinhu zvakadaro noitirei zvinhu zvakadaro saka imimi baba imimi infact ka musi wa 11 ndiri kukudai kuti mese futi munge muripo because muri mawitness kuna kudzi inini kudzi asaka uya musi wa 11 itai make sure kuti senge uya kuhonde vhari ombata ndinomutonga ari muchena saka mutaurirei kudzi kuti isu shamwari kunouka usaka uya tinouya kokutora mutemo wangu ndekuti kana ndakuteera ndinokutonga uri apo uri muchena because unonge usikateereri asi zvenhasi ndati ibambo mombe ngani 3 by musi wa 15 chijuni dzekurara nemukadzi nhambuya mukadzi watezvana kurara nemukadzi watezvana imi mbuya kurara nemukadzi watete nemurume watete bambo mombe iyoyo nembudzi ndudzi dafuta mombe iyo mbudzi by musi wani 15 ndokubata vaizvozvomatransport amai avo vanhu vaira kuuya kwavo kukoti kuno nhasi nekuzouya kwavota futi musi wa 11 transport yavo ndimurubhadhara muri vairi baba ava ndimi muchaita mikuchaota vanhu vamwari panapa imimi pamuri kuenda muchinosangana futi nakudzi mutaurire kuti kudzi yavakapara ihombe mazvizwa mazvizwa here mbuya ndatoendai mumutaurire kudzi kuti kudzi yavakapara ichii musi wa 11 ndiri kuda pano kudzi without faith tiite sandii chibva yenyu apa tosangana musi wa 11 ande next case